Pakaite panda ita sei. Buda chi papo. Sia munu ararame upenyu wake msiye. Buda papo buda msiye. Buda utaza mwana ugara zvakanaka buda. Vanzi natenzi Michael buda ipapo. Vanzi buda ipapo buda. Buda ipapa hanzi buda. Zvinogona buda. Zvinogona buda. Buda zvinotogona natenzi Michael zvinogona. Zvinogona buda ipapo. Zvinotogona buda. Awiri gore rino. Gore rino hakuna izvozvo. Iwe ndondoriwa gore rino. Chatopafa usina kurya.
kudya ini. Handifi ndisina kudya nyama yangu ini. Handifi ndisina kudya nyama yangu. Wakutopafa manje. Handikuda so. Zvinotogona manje. Chitarisa uone zvakutogoneka. Handifi ndisina kudya zvigoni. Tofa huku ine nzara futi. Hapana nyama ndiri kuzowina. Nyama ndiri kuwina. Ukufane nzara gore rino. Ndiri kuda nyama. Ndiyo ndoriwa gore rino ndiyo nyama yacho iwewe. Vamwana vakuti ndanono. Uchatoriwa iwewe. Vari kuti ndanono. Toriwa iwewe. Saka ndinotouya. Vari kuti ndanonoka. Kwai uri kuti ndonokera. Vakandidziva ini. Ndidziva ini manje. Iwewe toriwa iwewe. Ndikutoda nyama. Vamwe vangu ndavati unyari. nditogonyari. Vamwe Vamwe vangu vakuti ndanono. udya muzukuru. Vari kuti ndikasira. Vari Vari kuti ndikasira. iwe ndiwe urikutodyiwa. Vari kuti ndikasira. Enda kuvatora. Manje pana ukatori. Pana ukatori. Wenga wakatadza wani. Wakatadza wani. Utori pano. Utori. Iwewe ndiwe urikudyiwa. Vatokurumidza vadya iwewe. Zvakutonaro nokuti kwatakuenda kunopisa munaoni. Iwe ndiwe wakutodyiwa. Murumbira rudziva sikanyari. Zokuroya kwenyu muchadyiwa nokuroya kwenyu. Ani makatokatadza here? Ivi makutodyiwa mbuya. Manonokadyiwa inini. Inini. Amene. Abujiki. Manje chimwana chamuda kuti achijiki. Imi ndimi chatodyiwa. Ndimi akutodyiwa buya. Buya zikuyo ndimi akutodyiwa. Mama touya. Mwana mukaji. Ipo tojiwa. Doza toa. Kwa mukaji kwa mimi. Akana supiri mushi.
Kwa imani hizi makakula kale. Si yao kama anakakula. Aiwa ndikuda nyama hiyo. Ndikuda nyama. Hakuna wane. Ndinao. Unao? Saka ijigaye bana we. Kana ndo. Eh? Burisa zirura umoiwe. Burisa zirumudumbu imomo. Burisa iwe. Burisa tuone. Inazio.